media man tinoswera nichitendera nichiona kuti kukuondera kuti zvizviri kufamba se plus ndini referee mumastreet machona and it ndini referee wazukuru the only Zimbabwean uncle and hakuna umwe kataona umwe akuda kuti zviita uncle ka ada kutobiridzira I am the only Zimbabwean uncle and it so mumastreet umu social media man tinoswera nichiona kuti zviri kufamba se handi ndiri kuona ende ndatoya nazvo handiti saka ndisanda kudza zvandauya nazvo kana ungasata subscribe pa this channel I kindly ask you muzukuru tichi subscribe handiti also waisa notification bell kuitira kuti whenever we upload a video you will be notified handiti thanks ne support yamunoramba muchipa musha wenyu zvichienda mberi zvichifamba zvakadi zvakanaka right vazukuru ka last time ndakamboya neka video kafidzo handiti philip chiyangwa achikandirawo komana tumasororo tuma 10 US handiti achivakandirawo tumasororo hatimasororo vazukuru tumasororo mbinga chanzvo tazodziona nhasi right so kuti mutendera kwatachiita ka dhuma dhuma nechikomana tinashe mutarisa muzukuru wangu handiti ha tinashe mutarisa ndizvo ndagona here boys ndagona here kuti tinashe mutarisa ndizvo right things right tina muzukuru wangu handiti ndiye futi bosi wenash tv handiti ndiye nash prins wachona iyeye wandoda kuto kuratidzai ndiye nash wachona handiti so mukomana ndasanganawo naye ane zvimwewo zvidokodoko zvaanga achiita ane zvimwewo zvaanga achiita mukomana dhuma dhuma naye achipawo tip handiti tipi yaapa ipapo nanhasi ka mutarisi ndiri sekuru wako mutarisi chimboitawo kuti kasororowo kasvike kuna sekuru muzukuru handiti haka kasvika ndinovaudza futi tikadi kasvika chimboitawo kuti kasororo kasvike muzukuru wangu handiti eya kutokakumbirawo izvozvi nai ndinga ndiri kuresva here nai boys hamusi kukada we okay hanhu vakomana vatinoshanda navo vari kukada so regai tikuradzei kavhidhiyo kachona kezvaitwa katipi kapiwawo someone natinashe mutarisi bosi nash anditi so ngatisapotei futi tovafollowe futi painstagram ngativafollowe mamabhosa mbinga dzeshuwa ndedzidzi kavhidhiyo kacho ndakari kutevera what do you think ne hadzisalari dzevanhu two here dzatopiwawo isalari yevanhu aiwa ndina kutaura kuti yanani orit onai salari dzapiwa tip yapiwa umwe munhu dziri salari naako saendi ndichiti chi much love wakatip akupa tipi ka andi tipi unoizve ndiandiokupa Terrible. Thanks.